let down. Wanyanyodiwa ndosaka life isiri kuchinja. Because vakuda vacho ndovari kutokuataka. Love pachayo iri dangerous. Ikauya from the wrong person and the wrong reason. Ndaudza vasikana ka. Ndikati uza musikana mukomana ari kugochera. Ada zvokugocha. Havataura vanenge vakacalculata. Kune mabhachura akacalculata so kuti kuita house girl uchimubhadhara chikuwachira zvinodhura saka anongokuti I love you wowacha mahara. Hauvazi vakomana, vakomana vanokumira muchiava. Vanoshandisa vana vanhu ava. Haakuudze ndoda kuti undiwachire. Haana mari yekupa munhu anowacha, anongokuti I love you, unowacha wega. Ndikuwachira mufesi wangu. Uchazoona pakuroora arore iwewe. Wobva uchati tsana wanyepa. Nekuwacha kwese varore iwewe. Nyika stove paunobika kana kutogwina kwanzwa nekugwinwa. Uchagwinwa moyo. Komana hawana kururama musha musha. Life ukashaya wisdom unofunga kuti kudiwa usiri kudiwa. Unofunga kuti uri kugamuchirwa kwausiri kugamuchirwa. Vanhu vane zvavakakuleta ndokubva vaisa love pamberi. I said it last Thursday. Munhu waunofanira kutrusta mulife munhu akakuti ndokuvenga Wozi ndiye anorevesa. Anoti ndokuda. Vamwe wacho anonyepa. But anoti handakubasa nendaka kumaka iye mutrust. But I know I love you. Ma one. Vamwe vane zvavari kuda. Yes. Vafane kubasa. Hakuna munhu anoda basa. Munhu ese anoda mari. Yeah. Ah, ngairega kutambira kamwedzi wapera. Oti ko mari yangu onzi handini unoda basa unoudza kuti ah imi. Why? Because kutenderera kuti ndiri kuda basa, uri kuda mari iri mubasa.